Tasangana nazvo 2023 tasangana tese tiri vapenyu akanaka kamurwa pakati pedu nyangwe vakakamurwa vanhu vanoenda panyika nenguva yavo vanhu vanoenda panyika nenguva yayo saka zvichireva kuti vakachengetwa nanhasi tasangana tese tiri vapenyu takatarisira tichiti horodho yatakabva takati noise ngaite shoma nyaya dzedu tifambe zvakanaka dzimwe nyaya dzamunadzo nhasi dzaparwa muhoridhe yamakabva dzimwe dzamuinadzo dzagara muinadzo mukurarama ukariverenga shoko raMwari tukasenza zvakanaka unodya zvakakora kana kunwa tii yakanaka netii yakakora ino yanobva nokushanda but mukada kuluta ndozvinoita kuti muti hurumende haisi kuti gonera nyaya kuti hapana unenge usina kurongeka hurumende iri kugonerai makapuhwa mapfumvudza ima hapana asina kupuhwa pfumvudza masabhuku makapuhwa 4 masaki chamukatoshota pamuri magumbezi ekuti munofanira kunge maano magumbezi akawanda kuitira kuti sabhuku vainzi vanouya pamba vakawanda forezendi vakupai mainputs yekuti zvifambe munofanira kuzviona zvinhu izvo saka unofanira kugamuchira vanenge vashaya pokurara novadi kwete ungoti vashaya pokurara endai kwamambo iwe sabhuku wakapirwei masaga 4 napresident mabhasikoro mukugadzirwa kuti akataona vp nakebo mwati vice president saka zvinhu zvacho zvinoda kuita muno zvakanaka ndine urombo kana tichirarama panyika tofanira kuita zvinhu zvakanaka unogona kurarama 50 years uchiba uchiita sei uchituka uchishora usingabatiwe asi zuva remuridzi rinosvika pamusoro penyika mamurumu vanopomba vakawanda umu mamurumu vanoba vakawanda umu vanoroya vakawanda mukati mamuru kunonoka chete kubatwa asi anenge abatwa panguva yachiroya ndiye muroyi nguva ipi iyoyo anobatwa achipomba nguva ndiye mhumbwe nguva ipi iyoyo munofanira kuzvinzwisisa izvozvo vatikavakidzana nono vatinogara navo vanoti chaona muzako chapita mawa chiri kwani chiri kwaini imi vakadzi mapfekera muri kuitwa muri konzera chaos ndimuri konzera kuti varume vapinde pachihuri kupfeka kwenyu hakuna kunaka unoti ukapfeka so kuti ukamuti kotama izvo kuti ibvisai mazambe yamukapfeka panapa kuti kotama tinobva taona nyika yacho inouya tichitsvaga izvozvo kufumuka murunzwisana mukadzi wako achikuda ungatanga ona kuti apfeka zvakaita here zvinokodzera pakufamba kuti ave mukadzi chaiye kuzora mafuta munozora hazvishande musionoita accident ndipo unoona kuti hazvibatsire hausioneki chironda chipi ichocho wakuti machiremba emuZimbabwe akutadza kurapa but iwe ndiwo uri ropa wona izvinhu zvakanaka panguva dzose unofanira kunzwisisa toya tinonyaya dzatinotonga misi yose nenguva vanhu muri kuabhiusa vanhu pakurarama vanhu muri kuroora vana vadiki vanhu muri kurara nevana vadiki nokuda kwemadivisi emushonga yekurima kana kuti ufunga kuti ndikaenda kunganga ikanditi ukarara nokamwana mudika kana 5 years zvinondiitira zvakanaka siyai pakurara nevana vadiki ndaitaura musi uno ndiri kubhindura naprovincial majors achiti mambo nyaya dzawandisa kujeri kwakazara munorara nomwana ano 7 years ano 5 years munowane chii chamunonzwa mushonga yese iyo mutemo wenyika tiri kuti vanhu ngavaroorwa akwanisa 18 years
regai dzive shiri mazai hana mupo. Saka zvatinoita tikasangana nyaya dzevana vadiki panapa tinokuchaja zvinodzimba ndokuti musiye. Ukaona ari pa next door pako achitorwa mombe dzichena kuti arura mwana mudiki zvinonakidza kune kuti uzozviita unobva wazvisiya. Varume vanobikirwa sadza nenguva zvinoita kuti pabude mumba mukatadza kuvachengeta zvakanaka vana vadiki. Ukaenda pana vakorinde 7 inoti waniswa musoro shoko unobva wati kana wati waniswa kana makurara unobva wazi mufanira taka manyengetera kuti Satani asapinde pakati penyu mozorara futi zvakare moita bonde futi kechipiri kuti Satani asapinde pakati penyu. Zhira kuti imba yenu bva imira zvakanaka. Saka vanhu ngavaite zvakanaka. Hunhu muridzi wavo. Tikuirana. Saka ndofunga kuti ndipei nyaya tione. Adzimai vanenge vaiketa fodya ndichisunga madhuku. Ndisina problem nayo. Pakusunga madhuku nguva dzanga dzakuma 4 ndokubva makupinda mameseji mufoni yaadzimai vangu. Mameseji achipinda vachipindurana nemurume uyu. Kupindurana kwavaita ndichibva ndati nini mameseji enyaya anyanya anotikanganisa basa. Dai mambodzima foni yenyu tiite basa. Akanodzima foni vakabva vasumudza fodya iya vaiketa vachibva vatoendesa mumba. Nguva iyo vachibva vatora mvura vachibva vageza muchenji wasopa kugeza miri vabva vatora mabhaketi 2 vaita kukarukova kumadokero kwedzimba dzangu. Tera unzvero ndaudzisa language yetaura. Wakwira kudaro uchiti chikomba changu. Tsanangura mazira aoneka kwese kwakawanda. Isusu zvatakaita basa redu pana iwo kataura zvishoma zvizhinji kuperi toziva tesa toba. Saka zvadaro mameseji ataiti kudikwa yavaisendera meseji yandikazoona ndikaona mameseji 2. One yacho yakataura chiti ndiri pamba, imwe yacho chibva yati huyai papai. Ichibva ndaseta zotara ubva ndaona ndikanzi kuda kwaShompondo. Ndaona rikanzi kuda kwaShompondo vachibva vazesa memory card mufoni mavo. Ndikati regai ndione kuti vandaisa autocall recording vandazovabata vachitaurana marekodzi acho panapa ndinawo avaitaurana. Ichibva ndazoona kuti wewo vanhu vari kudanana. Ndobva ndazotora munin'ina wangu nachairman ndobva taenda kuchikoro kunoona headmaster. Ndikati ndozvokuita murume uyu nemukadzi wangu uyu achibva abvuma mhosva pamberi paheadmaster wake ndiaimubvunza mubvunzo achibva abvuma mubvunzo yese atenda. Ndobva azopa nenda murandu kuna chairman wangu inini achibva uya nemari iyoyo kumba kwangu. Ndobva ndaiti mari nenda murandu mari 150 mubvunzei tichifamba zvataura pamusoro wedada tofunga muna Mei panguva yefodya ndaida kutsvaga mari yekuti ndibooste katakishop kangu. Saka ndobva ndataura namai ndikati semume refodya November December paita mune musisina mari mukandipawo ndikaita se ndikashandisa mozonditaurira kuti ndokupai yapakati handiti ndokukomuniketa kwataita se kwataita semubereki futi wemwana wandinodzidzisa semubereki wevana vandakadzidzisa vavo ivo zvekare kuita kwekuti hanzvadzi dzavo vanhu vandaitamba navo vandinotoonwa navo vandakabvira ndichitamba navo kwa mari yakabvisa 150 right. Zvazvakaita wakanga uri musi wechipiri ndaitorwara ndobva ndatoshidzwa dzinenge kwakuri kuma 33 ndaitorwara ndakarara kumba nemalaria ndobva ndashedzwa ndobva ndaenda ndichisvika zvikanzi wakafonera mudzimai wangu ndikati hongu tikaona meseji yawakati no atina kwatinenda kuti ichingira aishandike zvayatowaita sabu vangu ari munhu tudze tinzwa 150 wakapiwa chokwadi vamisi mponda wakati sendera nomendwa navanhu vachiti uyatore mari 150 yakanoitora uya kutuzi taura tinzwe zvaunoziva gara kakwa chokwadi vamisi mponda vakandiisira meseji vachinditi uyamutore mari shuwa ndakaenda kuchikoro ndasvika zvekuma 66 vanotamisa mari 150 vandipa mari yei vakabva kuti imwe ndiri kutsvaga musha ndiri kuiziva saka ndakabva ndarara nemari yei mangwara kuseni
nichienda kunoita musangano ndazoona makoni ndatandapo mari yanga iri kutengesa mabaira here iwe mari wakapiwa yanga iri kumhosva kuti mhosva ndikaita wambonzwa zvaataura here ataura kuti mukadzi wake ndaifoda chimukweresa mari since vanomboshaya mari ndikavati ndozvayamura papai saka mari yanga iri yei yanga iri kubvuma mhosva kuti iwo wakanga uri beri pakataurwa nyaya ukagutsikana wayavhuma mhosva yake okay pamusoro chakabereka ine kubvuma kwandakaita mhosva handitika kuti wafonerana nemukadzi wangu ndakanzi inini wabvuma iwewe kuti ndaona mameseji mufoni mangu opa muchinguru unomuziva here handiti sign up ndonotora roro ndodai ndoyanayo inini ndiri kumagadzi ndakambonzi vana vamwe mapirisi ebelazia ndobva ndavingwa nemubereki zvikanzi sevhi akasiwere unomuziva here kukumwa kwemapiritsi vana ebelazia kuti zvakupinda papi kwana sevhi apa ndobva ndati opa muchinguri waichichidzirwa here kutaura mazita evakuru maminista ndodzva ndakanzwirwa rori inotouya yondouya pamba pako ndosaka ndakabvuma chimbomira iwe hanzi makandichichidzira inini aiwa tinongombovashichidzira Mudanza alisarei. Ndakandibvunza imimi munotarisa apa inotarisa kumberi wazvinzwa ndoda kuonesa zvawanzwa ndichiti uyu mukadzi akude panzi ndozvaakutaurika ndatoona kuti hakuna kwatichaita se kwatichaita ndosaka ndati pangada kubvunza kuti no uyu ngaataura ndatoti achitaura ndakuda chairman wazvinzwa wanzwa mazwi ataura chairman ndabvunza kuti mari yanga iri kutengesa bamba ere akati kudi ndikandikuudze iwe mukoma utsosaura kunaka kana varume vakakuchidzira vachiti unoziva here minista kupa muchunguri vari roma vakatoti rorino but nyaya iri kunde uno advantage inoda kutora uyu mukadzi uyu sinzi vasiri kuwirana but harisirizvo usadaro wakabvisa mari yechi zvatakaita vakabva vanditi isusu ngatichitaurirana tisanonyadzisanayi ini nekutyira ini ndaifungidzira kuti ndaida kutongoipedza nyaya yakunyore ukandinzwisisa mambo vanogona kukudzira tsitsi asi ukaita siri zvindokutsvanya kana iwe wakaita makabhadharana taura kuti wakaita chiwakadanana mukabhadharana tisati nakudanana asi ndakabhadhara nekutya ndatonzi mombe nhatu ndikatikwakanga kuri kutya semunhu angatyisidzirwa nezita nayo imbosimuka ivese muri tu aiwa mira ipawaio tikadzibata varume chaivo tikasangana murodi todzibata pamuri tuwa tichade murumeka toti hanzi murumeka sawani uchiizira pa naiwo pasimba tikakupaita uchiizira iva tikauti ichiizira iva nomazi kusaka iwe ita mushe ukaita munhu ndikandikokutaura ndinogona kuchinja statement ye150 ndikaiti ndenda murani izvezvo ndozokudzimba uzoti mambo vakaipa zvarapasi vanorwara chokwadi chakamira inini ndakabvisa mari handitika yekubvuma nekuti apa vakaoraiti izvozvo zvawakabvuma zvacho nyange kunyeperwa kana kusanyeperwa manje nhasi panapa vasitaura zita rakutaura kunzi rakutaura kuti takutaura manje ukutaura namai mhosva yaukaonekwa unayo uchibvisa mari yenhenda murandu iyoyo imhosva wazvinzwa urizvinzwa here imhosva unobhadhara mupe 4